Chimiro maive rwadzanwere na baba wa mufundisi kurovana idai maive mubhedhuru ndiani waiziva zvakavadzika aikona pazvikoro pane vanhu zvokwadi makasodesa mirizonga mukuru rudo mojara muhana dzenyu rwirai veswa kurufu musafuratira unoda kukwereta ipai zvose zvamunazvo kuvarombo Jesu kufa achireva tendai mwari wakanaka siyai makuhwa mupenzi nemamurege taurai zvinozorondedzereka kureva asi pemberai nenyika muchiparidza rudo rukuru kodzero ngadzive kochero kumucheche unomwa kuti marombe asumudzwe huru vaisare echipfumbuka imi vamwene musazvidza muroora wavuyamba menyu muchiti harugoni kugeza rukadzi urwu runondisemesa kutanga kwemhirizhonga umba muyatouyamo mumabhawa imomo vanosigaro rovana vakomana vachirwira mapato asi kwaakatangira hapana unoziva imi masabhuku musatanga zvemiganho munopisira mungativambira zvimwe kwachipara vakatemana pakafa vazhinji vasere ndokukuvara mhirizhonga kwete ini pachangu handidi kuivona ndakaivona munhandare pakafa vana sekuru asi kufira bhora rerichinzi harina vamwe vachiti ramwa ngatifungisise varume mhirizhonga yakaoma mhirizhonga kwete ndatitoda mufaro munyika yedu nasefu mudeshe abhelomao chimanga muchimuziva here ndandakakuchengeterai nhatu asi nokuda kwenguva yangu kana vanditendera ndichaita epiri by public demand ndichadzokorora yechipiri pamusoro penyaya 2008 kwakarobwa vanhu ina handina kwandakarerekera ndoda kuti ndikuudzei vanhu 35 vakaafektwa nokunyaya dzezvematongego enyika ende mumwe achiri munyaya dzacho dzematongego enyika pamusoro penyaya bvunzaini zvepaderengende tose tingareva nhema kunze kwayewo kwamabwe uya uri pedo nemipurango kutangwa here rungwanani sokumukira basa ndokuzozorora rovero rungwana vachitura mafemo naye kwaboora kumeso kwasitituku svikai dhuma nafirisi mwana wakabukutwa pamusoro penyaya ndiri kuhla kutaurai naye wamabwe vananga nokwamugwanda vachikuva vose vakanga vari pabepa robhi wakanga atozvimba magaro kare mai vasingachabviri vabayiwa nomunhuruveri wasutwa wakamhanya akanova mukaruforoma wakahotsira dhirwo ratodarika mudenhere zvabata anowa muwandi uya wokuwana mhiri vabvunzeka muchiti nhema dzandiri kutaura idzi mai hwine vakaumburudzwa mhanga yaivira uya wakwatinamoyo mhasa kureva sabhuku haana kumboziva kuti wakawira semumadhaka songane naonisimo wokwasingende atokwidzwa mumuchakata kunzi atane mang'ono zvachiri ashanyawo manye zvinyakata achidzurwa vhudzi vachivesesa moto hadzisi nhema zvamangere wokwamuviri muko rusi rupokoteke rwavaruzere handiti waifuzirwa kwajuwa kwakarobwa mai vayavo kusimbira runya zvichinzi ndivo vaibika bhodho romusangano wainzwisa vurombo ndouyawo kwamabwe kusungwa mbira dzakondo mavoko kumutana sambo mugumbo makambozvione pikiti kusenga vatenzi wedu jumbo wakarobwa musana ukatsemuka vakamurova itsvodo nhatsi muviri unomhanghara wamukoma godhi mukadzi mbabvu dzakatsikwa tsikwa muviri wava muchina kuti mangwana kunze kwasunama zvemukuru wechikoro kwamundondoero nderimwe shoko vaiforeswa vose ramadzimu rese vapinda chiuto asi mwana wamabereki wakanyatsogayiwa nezvitiropo zvina kudambuka zvikaramba uye giri wakarohwa mukadzi akasuvuka safu zvainzi munyanye wakachenjerisa samagengawo
kwa mutika wazhinji wakatizira muchininga mai muramba doro vakazorobuda nemasvingo asi gwengo kwanyahunda wakarambirako waipa madzwa mhazha vurosi vukapinda ropa kuzotitange mari uya wakahwina kurombe kuziri kunzvenga sanhu raina nzva mutsipa aigona mhani vakarobwa kwachikwature dzisiri ngoro dzehuni vana vaivorera mudondo nyika yakaguta runyararo zvikoro zvikavharwa siri dzikanzwisisa kuti ruzha ruchaduma komo kana hove yanyungwira yaikandirwa mukonde konde mhuka dzikamira zvokungoti pfokocho pfokocho takaviga vazhinji misodzi isingadi kuerera sowamutero nanhasi unongoti rumbapfu ivo vamukono weshiro vakapona nekuvambuka gungwa parare vakapabuda garimoti isina kukatswa maisara vakachereswa gomba pamutserendende munwe ukabva nzara ropa ndokusinira hembe vakanzi vavuye naye vachingodzaniwa dzimiri ndiyo vakanovatira kumukadzi chena ma netsoka anangabara pate manu namahwe machena tinototenda zvedu kanzu rachidanhika wakaponesa vana vaviga murakani pamusoro penyaya yakatidzivaidzai hatisisu takarutanga asi vakaenda kare mbuya nehanda muna zvita musoro wakakandirwa kure vana chaminuka dzaiva mhari asina nhasi zvinotidzimba mwoyo sabovoro wakachetirwa mbiri rukunga rukasvika kure munyengeri wakaputsigwa dzimba huku vakasevesa sakamba wakapedza mwedzi tsitoemba mhare wazviziva kuti ndikabatwa nichavedzengwa nasefu mudeshe abhema kuti manga muchimuziva here